Action. Right, Magadigo. Tinofara, Magadigo. Sure, and the guy, the Tanga was Yamazita Tanga. Tanga no more food. Eh, in the network, Clay, Manjana. Manjana. Alright. Dot in Dom's Guru Mombere. Kune vanavampini vazukurwampini. Eh. Ndini vasikana kumana ndini. All right. Vapi? Mushambi mushambi mudu kwa. Wa mushambi wawe ku